Wadi msukuru. Ndasimba kusekuru makadi. Chibino kutana munyumba. Kuste kumba? Kumba kupenyu zvako sekuru. Chabu ntangura na mwera weka. Sewa wega. Ndauya nemufaro sekuru, ndauya kuzotenda ini. Unozotenda? Wazotenda? Chokwadi. Yupo ndo kenza wewe. Ndo kenza. Zveshuwa sekuru ndindakanechirwara nekenza paya. Apa zvapapone. Zvapa. Sekuru ndoda kutenda, ndikunzwa kufara. Ezvezvi ndakatopora sekuru. Apa mafika uzondona? Mwazona sekuru. Yozekuona ishuwa sekuru tifara. Mwaka makona. Magona kana madaro. So hapa imwe ndimambobwera? Ndimakambouya papa. Tisu takambouya. Alright. Makabwera nkani yapisa. Makamwira nawe business. Hongu sekuru. So apa zvapapone. Zvapapi. Hai ndozvo zvakufamba takutenda une dzimwe nyika tichinohoda. Ndiyangulani chadidi kuchitika. Chokwadi chichikuitika. Zvinhu zvedu zviri kufamba inosvika namashopu akutengwa pese. Vanhu vakubwera. Vanhu vese vakuuya. Ndakakuzana kuti imwe ndofana kuti mumwe kamuzvibonere. Andakakudza kuti munenge mufana kuzviona. Ndakakuzana pakuyamba kuti ndakakudza pakutanga nditi. So hapa iko zvino ndinyango zvinhu zvakupira zvabwino kana makutaura zvinhu zvizvi zvafamba kuti kanomva mutima wake zvabwino andakunzwa moyo wangu kunyatsofara kuti hapa ndikukonza kuti kwezvinezvi ndakugadzira zvinhu zvangu zvakufamba. Anomvisisa? Mwapanzwisisa? Tanzwisisa. Chabwino. So hapa matitano. Saka pamati mauya kuna sekuru mati vaite sei? Kuti atiya uzotenda.